Yo, what's up guys, welcome back to my channel KnowzMedia TV. Can I first time make a panel, please subscribe, comment, share, like. And I need to name my marriage, sir. Kungo parara. Aba wana tu, aba wana na baba wake wake da. Uyana baba wake, uyi baba wake. Ongo. Oh, sorry. Muna makore mangani so? 35. Ari kupimurumu wako? Tatu ne 2 weeks yangu enda, pasinaka na unetana. Kumusha kwenye. Kune mawana ariko. Para ndiani, para. Para zai ndiani. Kune mombe nonzi para. Aisha, itori mombe? Ongo. Mombe ndiani? Ya sekuru. Sekuru. Ko. Yaka mbodo nila mugomba hii. Ndiku nzuka uti, azana para wache wakawanda hii. Pane yaka duna mugomba hii kafakabu. Ndoye kutanga yacho mfawaso gazari mwe pane imwe yacho. Para we kutanga kafa. Ongu. Para sinia. Ongu. Saka hapa kwa ana umwe para futi. Ongu. Ya sekuru wako wakatokora. Haleluya. Ndeo pane mawani ese ipapo papara pana para. Ndi para zayu Yeshua. Kune chikwambo chino nzi para zayu kumusha kwenye. Asimurizi wacho. Ari kupota achigadza zita iri pachi pamombe asichikwambo mambo tarisa ire ruwara uri kuona ruwara rwehembe mambo tarisa ire kuti para wekutanga tizozo para junior I black sei para asiri kumboendawo pani imwe mombe kana tsuku sei amusi kuzibvunza ndo kune ma one utori mudzimai wechikwambo zvekuti para ari kutovhunduka kuti kwasvika sei panapa. What are you looking here? Television. Para ari kutodi paru yetu saka muri kushandiswa mess anasisi vanani. It's a matter of time only. But yes, waona ka last year we are karambo South Africa. So so. Mese one. Inguwa chete asicha zo kwa na gore kuti tenchi tivese wasikana waka zoka kufakudu mishadza. Taurirai zimwe ama kuti mufundi saati tinamati. Mufundisi ati tidi standardze azvinga chikiso here kuti mombe yanzi para yodorera mugomba yofa munhu mwene waya otsvaga imwe obva ati para azvinga chikise here izvozvo izvi chete zvazvinoita kana kune mishonga dzakadai munobatwa unobatwa ita Mwari ndibatsirei. Ndisabatwe nemweya dzakaipa. Ngingavanjwe moye mibi. Ndoda kuti nditere ushe wenyu. Mfunde ngilandele ubukhosi. Ndirambe ndichikunamatai. Ngiyale ngithandaza. Kana varipo vanoda kundinetesa. Ngabe khona bafuna kungidinisa. Mwari ndibatsire imu ndikundise. Ndimuncedani. Nezita neropa ra Jesu. Ngegama ngelika Jesu. Ndaramba mweya dzana para izi. Ngiyali moya yavo para le. Kuti dzindidzorere kumashure. Kuti ngibisele mufa. Asi ye gayari panapa. Pane pamwe pokuti unombomira nyasha dzinombouya. Ubva watanga kutarisa kuti but what is happening in my life? Ubva wanzwa shungu. Ubva kuti but handa akuda kunamata. Ndakuda kuti. Ubva wasvika muchechi ubva wagara one day. Tichidzokera kumba, ubva kuti chada kunamata. Chada. Iye mira kupo atadza sei kutora neni ipo paya paya. Saka hanchatoda chechi. Chadzoka futi, hanchadzoka. Wahakwa wabatwa. Urarama uchishandiswa wakavharwa wakabatwa. Gore la 2026 womboti apatwa kumana. Sei life yangu handisikiona kwairi kudini. Woita futi shungu. Kusiba futi la mandi. Wotire gandiye ndo utsvaga futi pane imwe chechi womakore yacho. Usikopinda futi. Semu zaitika nasa, handitika?
Dozi no itika futi 2026 yoyo. Mufundisi wo mazuwa ya anu uya. Usiko pari za achifamba newa achimira patuzo. Zanakaita pana baba wa achifafura. Ubo wata. Acha zoka futi kuchechi. Acha zoka futi kuchechi. Kunda satan. Kundani. Mukunde. Simo zama wako. Pagamisi zanta. Tarisa kuno. Tarisa ruoko eni. In the name of Jesus. It was put out. In the name of Jesus. It was out. In the name of Jesus. It was out. In the name of Jesus. It was out.